tauya pana chinenyaya munotanga kuti pamusoro ichangamire zita rangu ndini then motaura nyaya yenyu. pamusoro wechangamire ndini Edward Taya. Chinenyaya yekutinetsa mumusha medu nemwana wakasakatika kuhondo. Asakatika kuhondo akabva abuda pamwana wangu inini ndiri kubuda ndibudona nababa wake akamuzvara. Saka nyaya kunetsa kuita ngekuti mazuva abuda takadaidza maikuru achiripo nemukororo wake tadawe zumanje mwana uyo akabva abuda ibva ataura kuti inini ndiri kunetsa pano baba mwana wanyu kurwara ngemusapamwe inini ndida kuenda kutoko kunyamapanda border post ndiko ndakashiya kwamutoko nesabhuku akatitora imomo wakuziva kwenyaya dzachiriko kungozera kwamutoko kunyamapanda border post. Saka takazoita saizvozvo kuteedzawo maprocedures aya. Inini ndikaenda kune maikuru ndikati maikuru ndakazokwa DC kudikana kunyoreswa vanhu wakutsvaga macomrade ndobva ndaendako svikei kuyako vanaona comrade Barara akati mwana wacho kuti asini kati ubudirwa ita kuti ndini nhiri ndakashayika kunyamapanda border kasi nyaya yako yakatonaka iwewo wachati chimbokunyori pasi chigowaenda wafone straight away kune Miss Chinyani atoke nyaya yako straight away. Ndakava ndaitawo saizvozvo ndikataura mukororo kuti ndiwo nyaya iri panapa akatiwo wakaiti zvakanaka ibaba itai saizvozvo. Tikadaidza tikaonana nababa iye baba akauya baba Chinyani akauya akavheta mwana uyu akati for pane mucomrade wakavhetwa tiripo tese right. Wana tapedza kutaura nyaya yese wakabvazi naChinyani wacho muda kuti kana tikatamuona kuda kuti uegwe kadida kuti aigwa pamananga kasaka taendeka mberi eri kutsvaga mwana uyu kazi ndingaifamberi kutsvaga mwana uyu wobva wandotoa vasvobva akamuya ukazi toda kuti muya ipopo undibatsiwe kuti apo ndinga ndakutsvagawo ndingofanira kufamba nawo muya iwoyo undibatsire. Wobva waenda after 2 weeks ndakabva kufona kuti foni mwana uyu takamuona kunyamapanda border post kushuwa kwamutoko. Saka wabereki tikukumbirwa kuti muende komuona. Saka ndakabva ndati hazviitiba. Saka ndafonera kupo ndikati po ndo zvakataurwa kazi aiwa baba inini ndiri baba saka go ahead tikuzova ndipinga namadzoka right. Takaenda takati Gilbert kozouya Phineas taendako iyo ikona Phineas takaenda nayo neakashayika mukomana wangu esibhoni yamukoma wangu mumasuri mangu right. Taendako takasvika kuona zveshuwa totangwe paguwa paya mawitness andakasvika kuona ikoko wakanditaurira ipapo mukomana akamba guwa kazi baba vachimanga pamberi pangu baba usazoti ndakamba guwa imhara ngemwana wenyu ndii ndakaiga mwana uyu panapa ini chakaita ndige mwana uyu panapa ngechekuti ishamwari yangu ndiye akanditraina kuti ndiite comrade ini iye aita basa rekuneka iyo ndege mudenga ndichisenza naye ndiri mujibha. Saka akazonditaura kuti iwo wakachenjeka sei hondo yakuda kuopera 1979 inini ndakuti ndikutraine iwewe ufundewo kuseta mabhambo pasi apa. Saka inini ndakaseta mabhambo aya akati uchitendeide kuenda kutraining mwana kona utoke more intelligent than inini. Saka ndakamba gowa ke shamwari yangu mwana mukoma mwana inini akashayika musi wa 24 December 1979 musisfire. Zikaita kuti ashayike ipapo takaita rari muno mutine tondogara newamwese wakangana makomrade kanga auya ikoko kobva takusvikapo. Reason yacho ngekuti wakanga ataura kuti inini ndakapedza mabhono ese kusentinary ndindairowa ndege mudenga ndichidonesa makomrade ese pasi. Saka wanda kubva kwakumuteya machaona muchairman. Saka sabhuku weko naishe weko ndiwakataura kuti imimi mauraya imimi munhu maucha bridge out the contract because tiri musisfire. How did you come to mauraya munhu kana mukawapisa zvomoya nawo so isusu takumangaya tikatapinda mu1980 saka ndobva zvapera ipapo. Saka ndiwo chozetotowa wamuigi ipapo iye mukomana wacho aripo ndiye chairman wekwaMutoko kumaoveti
Saka nyaya iyo ndau ya muno ngekuti nemukororo wangu tikwamba kubuyirana. Inisati kutienda kutoa mwana wakaza umuda pane mwana wangu ipapa. Achita ndakwenda kutoa nyama mapanda boda boda. Kunyiwe ko indigo kuno. Iya utakati ayo. Tikozotoka munhu sikiwa. Asi pane proof iko. Pomutoko kwache koko kune wana utoka iko kuti ndiye chaya. Awa sabhuku yana ishia ina nozoona baniye papa. Ndikuti chagenda tese naye iyo musa aputungenda kumtuka mayo nenda ko watenda kuti makaita basi. Makati mwana yake upiswa. Nokuti ndakatosika muchadho kusema chaita mwana yake taifa lompisa. Asi munhu wakati watatu kumpisa ndisabhuku na ishe. Iwo wandina kwaona. Ndati suppose kwa watenda wangoti wanhu wakaita basi. Ndio nyaya iri panapa. Saka atisikuwirana apa. Indi kuti apa kutoka mwana, tangitenda kutoka mwana. Tikatatu mwana toyiga. Uyakati aiwa akangauya apindi kwa mai wangu ngoti mai wacho wakashai. Asi mai wacho ndiye akanita kuti iwe enda kutoka ko enda kutoka motokari kwa munhu. Ndio nyaya ifune tsapa chete. Uyo ina kazomupiwa tiketi makane kuti saka atazoita mambo mimi ndi makati patsamba iya makachenda wakinyo mafomu zapo kwa DC ne kukanzo. Ndiye akaita kuti akanzo. Asina kundita kubada kukanzika kune kuchinyana. Madate muso wa 30 muso wa 21 muso wa 23. Joka ndibumbuka izvo. Because andisi mwana mudiki bai. Andisi ugadzika zviro zvokuti ndikuda kugadzika zviro zvangu kana udini ba. Ndikuda kugadzika mushauti unaka kuti mukomo wangu ina akashai. Aindisiya naka kuti iwe ndio kusawa itonga umbaya. Iya ndiye akadaizwa iyo. Zvito ndishamisa kuti adaidza mwana mudiki sei mukomo wacho achipo Moses. Ndizvo zvakandishamisa mupfungwa mangu. Asi andida kuti ndigone kubudisa mbodi. Asi ndakuzviona kuti ndikuzva kuti zvimene izvi. It's too argumentative. Tikuda kugadzika kuti mushauti namushata yakuyigana tienda kutoka mwana tiika. Chete. Alright, can I pass? Calling them. I have a chance. Alright. That's how we done. As to that what you was issuing a single idea. Even without the process. Sakatuli tu channel long would go there. Kuti, the golden spot there. I'm sorry, it's a hammer. I'm sorry, inini ndikuda kutaura umbo wangu pamusoro penyaya iyi. No, inini chamboita hangu zvidikidiki ndakaona samoni rakauya kwandiri richitiro tine mwana ari kubudirwa ari kuda kunotorwa kozoti asi hama dziri kuramba ndopandoda kungokomenda kuti isusuwo semhuri taona isusu chatiri kuziva ndechekuti mwana wedu ari kurwara. Tazviona kuti mwana ari kurwara takagara pasi semhuri tikawirirana kuti ngatimbofambe toona kuti chii chiri kurwarisa mwana. Tafamba nofunga takafamba kukwanuka nokwana ka5. Kekutanga takafamba patakafamba tikasvika vakanzi mwana wedu uyu haasi kurwara nenyaya yakomrade asi kuti mudzinga menyu mune munhu akashaisha maoko ndo zviri kurwarisa mwana uyu. Tobva ipapo tikaenda kwechipiri takangosvika tikataurirwa the same kuti mwana wenyu ari kurwara haasi kurwara nakomrade hapana komrade apa. Imimi vanhu vacho vakashaisha maoko kwete vana sekuru venyu vakafa asi imimi makatogara apa pakati penyu apa ndo pane munhu akakanganisa maoko zviri kurwarisa mwana. Takaenda pechitatu takasvika tikangotaurirwa kuti muri kuzvinetserei nokufamba zviri kurwarisa mwana munozviziva zvekuhondo zvamuri kutaura muri kuzvinyepera izvi. Mwana ari kurwariswa nezvinhu zvakaitwa nemunhu. Wachinyani wataurwa nemukoma wangu wakazouya pasabhuku ndofunga pane mwedzi miri yapfuura wakatitaurira watiri pasabhuku nemhuri yese iri apa wakati satadya handina kukutaurira here patakasangana kwahonde kuti mwana wenyu haasi kurwariswa nakomrade ba. Mwana wenyu ari kurwariswa nemunhu akashaisha maoko. Endai motsvage kuti mwana
zvakafamba sei, kwete musazofunga kuti ndiana sekuru wenyu wakafa wari kurwarisa mwana kana kuti kudii. Munhu wacho akaita izvozvo. Saka I think ndo nyaya yenyuka haisi as complicated sekufunga kwamuri kuita kana kuitora kwamuri kuita. It's a very simple case but ndimuda kuicomplicate kuti itonga pana zinyaya dzehombe but pasina nyaya iri chii iripo. Chekutanga maenda kunanga nanga dzacho dziri dziri dzikuti kuti pakati penyu pane munhu akashaisha maoko but wakutaurei kuti munhu wacho akashaisha maoko. To me, it doesn't make any sense. What's the purpose of going kunanga kana isina kutaura chokwadi chiripo kuti kwase kubatsira? Because kana itaura kuti pana akashaisha maoko ngaitaure kana ngamese mamuripo akashaisha maoko ndeupi ndeuyu. Iwe shamwa taura nyaya dzako unodziziwa munhu wokuma nyaya dzake kana uramba nyaya dzake. Because kana mungati takaenda kungana pawati ikati pakashaisha maoko asi zita remunhu akashaisha harina kuda moenda kungana namba 2 akashaisha maoko ari panapa zita racho haribudi. Moenda kungana namba 3 akashaisha maoko aripo asi zita racho hapadi. Munopedza nyika yese muchikozi munhu akashaisha maoko uripo asi asingatauri. Sei munhu iye asitaura? Imimi chandiri kuona ndechekuti pamuri kuzoenda semhuri muri kuenda kokonfema iconfirmation yamuri kuendera kuzounganidzana mese semhuri kudai, asi mune tamba yako nditambe yangu yamuri kutamba naiva wamwe wenyu zita mudara bambo kori wamwe zita munechi asi kuti mududze zita zviri kudini zviri kurema asi kutadudza kwenyu kunopedza dambudziko akupedza dambudziko because zvamuri kupa zvese izvo hatisi kaishi kokuti muda nguva kuitana asi chokwadi munhu chiziva mwana ari kubuda ari kubudiwa achitaura zvakudii mwana ari kubudirwa ari kubuda achitaura zvakudii. Hatina kumbotaurirwa kuti mwana ari kubudirwa izvozvo hatitokuti. Saka chimiraiti andikaona yenyu kwaipa mirai nyaya yenyu kwatoiona pairi anditi zvakafanana nokoti mese hapana chamunoziva muri kungofungira hapana chamunoziva muri kungofungirana chamunoziva hapana pa Bambokuri izwai Bambokuri. Ndazwa process yekuti makatobva apa mukaenda kubuda kwamutoko mukaona shamwari yemufi mukarakidzwa guwa mukadii wamwe wakaenda kwamutoko asi wamwaona kudii murikuzvikaiza kuzotaura wakaenda ndiwapi ndiwako kwamakaenda kwachinyani kwamaizoudziwa kuti uyu ndakamutaurira kuti haasi comrade ari kubuda apa munhu akashaisha maoko anga aripo ere anga aripo mirai baba anga aripo ere akati chii anobera asi chinyani wakanongedza ere wakashaisha maoko haana zvatopera anodaidza saimi chamuda munhu akashaisha maoko chamuri kuda muri kuda munhu akashaisha maoko muri kudei chamuri kuda nyaya yako ndo yakuda kuti zvibude pachena. Ndiri kuda family position. What's the family position?
muruda munhu akashaisha maoko here mugadzirise munhu akashaisha maoko kana kuti murudei chamuri kudai because pane zvinhu zvikuru zviri apa chirege changamire unozakamokore pane zvinhu zvingani zviripo pane mwana ari kubudiwa newamwe wachiti haasi kubudiwa pane mwana wataura nezvekomredi akafa wamwe wachiti haasi komredi akafa munhu akashaisha maoko so it means kuti mufamily tine magrupu mairi rimwe riri kusapota kuti ari kubuda apa ndikomredi rimwe riri kuti haasi komredi munhu akashaisha maoko asi wakashaisha maoko ndiani uri kuda kutaura hapana takazopiwa rimwe soko rekupedzisira iyo takazotaurwa soko rekuti endai mupa changamire kwamambo Mutasa mabatsirwa munokumbira changamire kuti tinoda kubatsirwa wana sekuru hanzi wanosekuru shumba yengozi hanzi ndo endai ikoko ndokuti nyaya yenyu ipere right isusu munoona zvandozotaura ndoramba ndikutaura wani ndoramba ndichikutaurirai kuuya kudare inoereka. It's not about winning. As it's getting your problem solved. Those people, it's not about winning. You have got a problem. We want to make sure your problem is solved. So that you go back home. And can I do the issue here, my comrades? You don't be separated from this case. Can I move anger at the comrade? Kune amu yewo Veterans Association. Inodhila nenyaya idzo dzemakomrade anoda kupa sei ada kuigwa panyika. Handi munoita tine inonzi Foreign Heroes Trust ine department re-exhumation rina chief exhumer anotosvika achinonga mabhonzo achiti bhonzo iri ndiro rapa iri ngerapa yobva yasumudza mweya wakomrade iyoyo komrade iyoyo wokupai direction nekuti kana ndabva panapa ndoda unoigwa makati kune mamwe makomrades here kana kuti ndoda unoigwa kupi muchakwavo iroro idepartment riripo revibrant riri kushanda because matotaura kuti munhu anga ari comrade. Saka naishe kuti ndi comrade munoenda pamatumba 6 apo munoona comrade Kagweda kana Choga kana Mai Moyo ndo timu rinoita izvozvo zvemaoveterans zvekuti kwakwara tuna oveterans riri pakati rakafa pakati ndo anoenda oita process yese exhumation kuti exhumation mapapers anodiwa nechii zvese ndo wanoita wanofukunyura ndiani ndiwo imi kana mati musha kwenyu hamusi kunoda iye ndiye achataura comrade ndoda kuigwa kana anoda kuigwa kuna mumwe comrade wanotora wonoviga comrade pake pamatumba pane mamwe macomrade ndo ishu yanei yacomrade. Saka yacomrade ineyi haisi ngaiende kuwaridzi wake why endai pamatumba 6 then you are guided accordingly. And asi nyaya yatachisara naye manje wani nyaya yatachisara naye ndiye wakashupisa maoko. Tauda kuchiziva kuti wakashupisa maoko ndiani, wakasvipisirepi, ada kucheneswa sei kuti mhuri igare zvakanaka. Ndazwa and actually surprised kuti mauya mense ndimo vanatatiwa vese but muri kunditaurira in front of me kuti wamwe watoti hakuna mwana ari kubudiwa bambo uri kusumuka aiti mwana uri kubudiwa aitaura kuti comrade. Saka mwana ari kubudiwa ari kumba kwemunhu wani imi mamuchizivi imi bamba muchizivi tete hamuchizivi tete hamuchizivi
Ndimai wacho. Right. Umwe anoziva beside baba namai ndiani? Ndiripo Changamire. Yes. Ndinewo gumbo kunyange Zita reIndia. ndinoitwa Chido. Ndinoitwa Chido tagi. Ndiriwo mwana. Azonga ndingati ndakakura munguva yemakore ekuti vana baba vangu vese vanga vatokura. Ndiri mwana mudiki diki. Grade 2 ari kurwara kunyanjodzi yangu Tendai. Tendai akatanga kurwara ndofunga ndiri about 8 years. Asi ndichiri kurememba Changamire. Kuti pakatanga kurwara Tendai aita kuti ndiri Sheldon. Ndozvandichiri kurangarira. Kutanga kutorwara kwake kuti ndizive kuti hanzvadzi yangu kurwara. Kunyange ndanga ndiri mudiki akadai. Izvezvi ndasvitsa 40 years. Ndofunga pane about 32 years. Tendai achirwara ndaingomuzwa achiti ndini Sheldon, achitaura nezvekuhondo, achitaura nezvekuti ndakaurayiwa pakati, zvese ndaingozvinzwa ndiri mwana. Kusazoziva hangu kuti kuda ifungwa dzekupwerera. Asi ndakamuzwa achiti ndini Sheldon. Munhu iye anofanirwa kutotanga munhu kana achiita sei achibudirwa handiti anoda kupa vanhu direction, anobudirwa wopa vanhu direction, then vanhu voteera direction iwo. Kana paine ane mubvunzo wobvunza iye wodii wopindura. Kana magutsikana then it's okay. Kana musina kugutsikana then munhu iyeye anochienda pane chii, ane svikiro. Svikiro rosimudza mweya upi iwo rotaura iyo nechii nemunhu rokutaurirai kuti hapana zvirikwa kana pane zviri. Because chekutanga ini chandikufunga between the two nyaya dzenyu, one iwo sensible reason kuti vana vangu kuda kuvhara chinhu. Rimwe group riri kuburitsa nyaya iyi kuti rivhare imwe nyaya, iri rinoburitsawo iyi kuti rivharewo chii. Because magroup ari two rimwe narimwe rine nyaya yarinoda kuti uye muda rino. Because vanota sasamurinyi mhangara kutaura nenyaya yechii yemunhu ari kubudirwa, harisi kutaura nenyaya yemunhu akasvibisa maoko. Asi nyaya yekusvibisa maoko yakuchidii, yakuchibuda mukati memadeliberation. So what you need to do first is first things first. Ngatitende nyaya chii yemunhu ari kubudirwa, tione kuti ichokwadi here kana kuti chii manyepo, then topinda next chii, topinda next chii. This is deep. There are two things here. Munokwanisa kufunga kuti munhu ari kubudirwa iye munhu ari kupenga. Saka munofana kuti zvese zvinofana kuti kuri pachena. Izvo ari kuita izvozvizvo anogara akadaro reva upenyu hwake here everyday kana kuti zvinoya once in a while. It's once in a while. Yes. Age ane 40 years. Uyu asumuka ati angaine 8 years. Iyo zvizvo ane 40 years. It means this has been happening for 32 years. Yes. Enda munhu Vanhu vese havazviziva kuti for 32 years kune munhu ari kubudirwa kana kuti kune munhu ari kupenga. Is why there are two things here. Zvakasiyana. Pane kupenga zvekuti munhu anoti achingomuka wobva atanga kumhanya neroad achikwira achidzika achiita sei asingatauri chiro, asingatauri nemunhu.
umwe akasongomuka motona kutochinja mota yake vake hajimsham achidzika nerodhi achikwira nerodhi apedza aneta odini uyaona handiti neumwe wekuti anomuka wobva ati inini hama dzangu mabva mashinga here shuwa kuti inini ndirarame ndiri musango wamwe wachienda kupi wachitorwa nehama dzavo wachienda kunovigwa kumushayani yavo uyai munditore ndiitiwo zvikuitwa chii wow. Wobva aita 32 years achidii achidaro handiti ari kudaro hapana ari kumupa chii ari kumupa atenje then chinozochinja manje kubva mukubudirwa chinenge chakuzi ari kupenga magarirano because no one is interested mune zvarikudii zvaruta saka tutisuwana nechinhu chekutanga uri akamboenda here kuchipatara munhu psychiatric unit akambonozemenwa akanzi chii because kana psychiatric unit akatonzi anopenga it means akatoiswa pachii pamapiritsi unomwa mapiritsi here munhu berai pamutisai maoko unomwa mapiritsi here pane zvinhu izvi mwana wangu wani exactly 33 years achirwara. Chekutanga chandoda kukuzivisai dare ndechekuti izvozvo zvataurwa nababa ndizvo chaizvo matindosidza roho. Mwana wakatanga kutaura kuti inini pano pandiri ndini Shelton Tatya ndakafira kunyamba pandabhodha posti kwaMutoko gore racho handichapedzisira. Saka ndoda kuti munditorewo mundiigawo kuno kunewo hama dzangu ndokwandiri. Baba wakazodaidza mhuri yamaiguru wangu nekuti imhuri yamaiguru wangu baba mukuru wangu namaiguru wangu ndiro dangwe ravo. Ininiwo kwandiriwo inini ndiye gotwe uri ndire dangwe uyu ndiye gotwe womurume wangu mwana wedu ndiro dangwewo anonzi Tendai. Wekwapa baba mukuru ndiro dangwewo anonzi Shelton. Kazi ndiri Shelton ndakafira kunyama pandabhodha posti kwaMutoko. Endai munonditorewo mundiigewo. Ndozvataurwa nababa kuti ndakazotora maiguru wanga wasisipo akataurira nevana. Takapinda process yacho yekuti tigadzirise zvinhu izvozvo tiri pamwe chete takangobatana. Wakauya kuna comrade wamuri kutaura kumatumba kuno. Isu tikati aiwa maiguru havafariri zvinhu zvechiwanhu vanochiroda zvekunamata. Chiregai titi hedu wakashayika hungu kubva ngatiti hedu nyaradzo ndopakatanga nyaya dzese. Poitwa nyaradzo makomrade iwo akabva azotiudza kuti mashaisha nekuti hamuiti nyaradzo pane munhu musina kudinwa musina kuona musina kuidya makatoshaisha takaimatsvaga munhu kana muchirura. Saka takaenda kuna comrade bara kwaHonde hanzi endai ikoko munovaudza kuti ndozvatiri kusangana nazvo. Comrade bara vakatibvunza kuti mbuya Tadya muchine musha here? Tikati tinawo. Tikati asi tanetseka zvikanzi comrade unonetsa unokuparadzira zvinhu zvese. Ndo matauro akati asi izvo mauya panapa zvakunakirai. Comrade Barara ndiwo akatipaidza anomwa mapiritsi anoita sei? Akamwa mapiritsi kazhinji kacho kana abaiwa injection nekumwa mapiritsi anobva aita violent zvakanyanya. Izvozvo zvindofunga tine 7 volunteer. Takaenda musi wa8 komubaisa nekumwa mishonga ndopanobva atanga zvinobva zvanyanduka zvakanyanya. Zvakambopora. So issue irapo ndekuti mwana ari kubudirwa ndekwamainini ndekwamainini asi akafa ndekwamaikuru. Wari kuramba process wana wakafirwa ndekwamaikuru nemhuri yese wakafirwa wacho ndiwari kuramba.
Saka isusu chinhu chatokwanisa kuita zviri simple chiwanhu. Mudhara uya wamazi Shumba yeNguzi zvaanokwanisa kuita, anokwanisa kubvisa mweya wemufiro kwamainini wouisa kwamaikuba. Because you are not feeling the pain. The reason why most of the creator is because of somebody. Because the reason why we wake up, most of it are shungunas. It's because of somebody. And it's so still good. Mwana kuda asikuwa kafiwa. And my question is, imi makafirwa. After mauzouti, mkoma wenyu ari kubuda uko achiti uye munditoni. Makamboite. I want to know effort. Pamusoro changamira. Nyaya ina utanga zvino. Ndonzi koutatya. Nyaya ina utanga zvino bayakatanga kare. Kusvikira mukoma wangu washaya. Saka nhaurwa ingoripo apa. Ndekuti mweya chaiyo even kuchechi chaiko inodzi inofana kuedzwa. Saka dambudziko ritoripo apa nderekuti munhu watiri kuti uri kubudirwa ndikomwe. Haasiri iye ari kutoidentifya kuwa. Haasiri iye ari kukwanisa kufamba nevanhu kuti vaende kupi Nyamapanda. One. Then point number 2, tiri kuti isusu exuma anodzi chief exuma watiri kubvumirana tese panapa unodzi Chinyani wakatouya akaunganidza munhu wese kwani yekwatahla. Sabhuku aripo ndiyo mbuwo yedu atori munhu undofunga zvokuti anopa umbuwo zvatiri kutaura kuti baba Chinyani wakataura kuti kurwara kwemwana hakune nechekuita nani nakomuredi wakadini wakaini. Ndozvo wakataura waChinyani. Ndinodira kuti mhuri yese iri munomu wakanga waripo wakazvizwa zvokutoti izvezvizvi kana dai kuri kunzi vaChinyani nhamba dzavo dzinofonerwa vanototaura izvezvizvo. Saka ndopandiri kutaura inini kuti panoda kuti pave nemutsauko apa nokuti tinganyatsokuziva kuti munhu watinotora ndikomuredi. Isu semhuri hatina kana dambudziko rekunotorani comrade. Ende maprocedures acho so far atakaenda tikatononzwa ndeyekuti kana muchida imimi kuti zvinyatso kubva zvati tsvetere munoenda munoitirwa ma-DNA test then muchinotora comrade motora comrade. Saka apa dambudziko redu ringoripo rinongoda kuti rigadziswe nderekuti paestablishwa kuti apana comrade ine kana kuti apana comrade. Ndochete zvinhu zviripo zvirisimba. Izvezvi zvandataura ndati munhu uyu kana ari comrade, there is a department within the whole Veterans Association rinoita izvozvi. There is no need of you trying to go kuti ngatsvage kusanjera ngatsvage vhiki ngatsvage vhiki. It's waste of resources. Ndicomrades macomrades ngapedze chii dzawo ende kune macomrades mosvika mumacomrades mowapa chii macomrades aripo chizuma aripo apa. Saka then iwo woenda wosvika panzvimbo yacho wanosvika wachivheta wati panzvimbo ipapo imimi muri muri chii muripo moudziwa kuti munhu ari umu handiye kana kuti ndiye then ipuso izvi munoita zvokuti toda kukosanjera toda nhingi maakuzobatwa manje kuzi mainhingi ndiyo akauraya nhingi maakupera kupurisiwa dhomabhegi enyu maakudhaivhetwa attention kubva kumain issue iri mumhuri maakotaka kunetsana nechii nditiko maakutaurwa maitwa namainhingi nanabaningi novakashaisha chii maoko. Ndosaka ndati guys for now ngatidhire nenyaya chii yemucomrade mupedze nyaya yani yacomrade then momuvha munext chii issue yekuti akashaisha maoko chii chiri kuitika mumhuri chiri kukonzereswa neakashaisha chii vanhu vari kufa here, wanasikana wasikuroorwa here,
wanakomana vari kutizwa nevakadzi kana varoora pana vari kuona zvari kuona ere mudzimba wakarara pana vari kuzwa zvari kuzwa ere. That's another chapter which you cannot mix ne treat this one separately from other mamwe issues ese amuinawo. Musadzibatanidze, pamukadzibatanidza hamufambi. Angamuzana timbodzikisai maoko mutazondikutaura ndonyaya ndikutaura baba kuti endai pai moorganize transport, motakura vanhu ivavo woenda pai panzvimbo pari kunzi pakaidentifiwa kuti ndo pane chii, pane munhu. Mweya uyo wodi wosimudzwa, wotaura kuti ndini kana kuti handichi handi unoziva. Because already there are two things rubuda. It's your word against his word. We are not allowed. I have been to that place. I have got living evidence. Ndine living evidence yemunhu arikutaura kuti ndini ndakatovakapa, ndini ndakatomwakira, ndibhururu wangu ndindiki uri apo ndandimujibha uyanikomba akatonditela. So I cannot say zvari kutaura kuti iye manyepo kana kuti ichi ichokwadi. So but we need the independent person. Anditi kuti atitauri kuti chokwadi chaizvo ndichivi ndeichi. And because mambo takutaura chinhu mung'anga umu nemasvikiro umu nemaprofita umu munoita 10 years bambo murugeza nemvura yesauti chabuda hapana. Because you are doing the wrong thing. Unosvika pekuti unotanga kukumbuka ganda nekugeza netsauti chabuda hapadi. Ngatite zvinhu step by step zvinodii zvinobuda hazvirani. Let's not mix zvinhu 5 kuti zvitipe solution hazviti. Because already ndikutoona kuti murimei mutone dambudziko mutori pane chimwe chikuitika chii murimei chamusi kutaura chamabva mamhanya kuti pane wakashaisha maoko. Chii chiri kumboitika? Chii chiri kuitika murimei imi? Sorry, Sangam. Isusu yedu taitawo vanhu ndokurachotani. Isusu tiri vapere, taita vapere, vana tinavo vana mukoma varipo, vana baba wedu vacho vachitoripowo nana mai vedu varipo. But sometimes hatizogoni kuti kuvamhanyiriro kuti kumberi. But titoona zvinhu zvatinenge tichitoona zvine zviri kuitika nekutozivawo zvine zviri kuitika mukutofambawo nekutosangana nezvinhu. Saka nyaya yacho irinetsa panapa ndeyekuti zveshuwa irikutaura kunzi pane zvinhu 2 zviri kusangana. Isusu tinetizvionawo but dzimwe nguva hatizogoni kunyatsoita voice rinobva rasvika because hatizogoni kuita zvinhu zvinopfuura vana baba vedu. Pamwe vana baba vedu vanenge vachiti isusu tozvihenerawo neimwe nzira yatine timborespectawo kuti vana baba vanogona kuti vari kuibatawo nenzira yakadai. But tichitoonawo kuti pane zvavari kutoshaishawo zvatinogona kutotaura isusu vana zvekuti patakatozwa kuti nyaya yatouya kwachangamire takatofarawo because takutofungwa kuti dzimwe nguva ndokwaikwa zvinogona kutozoadreswawo zvakanaka. Chimwe chokwadi chiripo ndechekuti mhuri yedu haisina kutombobatana zvainge yakaita zvekuti vanhu vakungozviitira mazvake vari kuti avo vari kufambawo vari kwavo wega vanongofambawo vachienda vachitaurwa zvavanoudzwa, avo vari kufambawo vachitaurwawo zvavanotaurwa zvekuti nyaya iyi takaitarisa hedu. Avo nabankuru edu ava kune mwana arurwara avo vari kuti arubudirwa wacho nyaya dzavari kutaura panapa vanotofamba wega. Isi hatizvizivi semhuri yese wese wakaungana panapa family yavo chete ndo iringoziva zvekuti mwana anobuda achitaura zvasheltoni achitobudirwa achitaura zvavataura. Isi hatizvizivi. Vana baba vedu varipo, vana mukoma varipo, uyu ndo munin'ina uya akashaika wacho havatozviziviwo zvimwe zvacho. Ivo vekumhuri kwavo ndo varikuzviziva.
then isusu mukuzotombofamba kwatinenge tichitosewana titusangana nemaproblems amacho totodzwa kuti vana baba wenyu vanozviziva ende kunongonzi vana baba wenyu vanozviziva handiti. Saka isusuwo tichizombopurizenderawo baba vedu kuti isusu tambofambawo tikataurwa zvakati chinhu chakutonetsa ndechekuti vanhu vanenge vakutyanana dzimwe nguva baba vedu avazogoni kukonfranda bcause vamukureda awa ndiwo wakaita wahombe kunenge kune vamwe vana bamukureri weko dzadzimwewo family havasiri vemufamily yababa wedu chaivo wavo vana bamukureri wekuimwe family asi timbori vana tacho. Saka vanhu vanenge vakutyanana kukonfrandana asi nyaya yekutosvibisa maoko yataurwa itoripo futi yakomrades yataurwa yacho ndiwo vanoiziva wega vanoti iripo asi isusu semhuri hatina mboramba zvekuti dai kunzi zvinhu zvese izvi zvaiitwa mhuri yese yakaunganidzwa kuti vanhu hei mwana uri kudirwa zviri kunzi ngatiite zvakati hapana anenge ane dambudziko nazvo but chinhu chakunetsa ndechekuti nyaya idzi dziri kuitwa nga dziri kusanganiswa saka muri kuona kuti isusu tiri kuitwa nga tiri kudhonzerana because nyaya idzi dziri kusanganiswa kuti pari kuitwa nga parunzi pana comrade ipo hapana comrade. Isusu tiri kufambawo nokuti chitauronzi pane munhu akashaisha maoko ari kuita saka zvinhu izvi zvikuenda kusanganiswa zvekuti isusu zveshuwa mukutonzwawo nekudidini pane munhu akashaisha maoko asi ari kushandisa advantage yekuti zviitwa ngezvekunzi pana comrade because comrade kana achibuda anotaura zvaanoda kutaura kuti zviitwe apa vanhu vese vachinzwa vanhu voita ende hapana nedambudziko nekunotora mukoma wedu kuti auye awedze mukati memhuri hatina kana dambudziko nazvo asi chinhu chatiri kutoramba nekutya ndechekuenda kunotorerwa zvinhu zvisiri zvemumusha zviunzwi mumusha umu ndo pane argument yedu papa pekuti vanhu vari kunzi varuramba havana bawedu havasi kuramba kotora mupi but varuramba because munhu ari uyu haasi kubudirwa uyu haasi comrade vauyu ada unotorwa uyu patorino zvimwe zvinhu zvatova kuenda unotorerwa kuti zviunzwe mumusha umu kwavo ndo zvatiri kuagiwa nazvo izvozvo zvokuti isusu hatibvumiri kuti ivo vari kufamba ende pamusoro pazvo vari kufamba wega wachinzwa zvavari kunzwa wega zvakomrade zvautaura zvekwamutoko zvega wega isusu hatizvizi saka semhurika hapana munhu anombofarira kuti panzi paunzwa munhu hatisina umbowo nazvo vanhu vese vasina umbowo nazvo kuti zvinzi shuwa ndicomrade asi dai kunzi munhu wese ari kugutsikana kuti zveshuwa ndicomrade hatina kana dambudziko nazvo asi isusu chatiri kutorambawo ndechekuti kuende kunotorwa munhu hatisitombori umbowo naye wekuti ndicomrade izvozvozvo ndo paritonge pane kahondo kedu kakako ende wese isusu hedu sewanaka tirikutofambawo tichitotaurwa vana baba wenyu kune ngozi kumba kwenyu kune ngozi kune zvakaitwa kune zvakasodai saka isusu titorino zvichemo zvakatowanda sewana zvekuti vana baba vedu kutoshaka vari kuita rotarisana ende zvamambotaura kuti wari kutozviziva nemunhu akatosvipisa maoko achoga wari kutomuziva but hatigoni kunangisana kudai so kuti tisvike gonongedza munhu kuti imimi baba murunzi makadai so imimi pakati but kutofamba nemukutotaurirwa tirozviziva but dambudziko redu riri pekusanganisa nyaya dzekuti kunzi comrades iko kusina comrades isusu ichifambo titoronzi vana baba wenyu vakashaisha maoko pane munhu akabata zvaakaita zvinhu izvozvozvo zvikagadziriswa zvinogadzirisika asi zvavataura vana baba kuti waenda kwawaenda wachifamba wachitofamba hakuna comrade uriko hakutomborina comrade uriko zvekuti kubudirwa kwatiri hakusi kubudirwa isati tangozvizwa mati hakuna comrade isusu hatitombozvizi zvekubudirwa hatizvizi everton anga ari comrade akaenda kuhondo sitoriro muningi wababa wedu akatoendawo kuhondo ipinda zvemunhu akadzoka here chiro hana izvo asina kudzoka pane pamakambozvai kuti pane kwakafika hatizozivi hedu pamwe vanhu vakuru vanogona kuzotipindurira wese tazoita hedu vapera hatizozivi saka ngatisate rule out the issue comrade ari comrade ari chii ariko but kwari ndikwatisingasa mirai nyaya inode kuti ka ini nditoona kuti maybe nyaya ino pamunotombofamba mutombosangana umwe naumwe arofambira dzake because iyo ndizvinozwa vana vakutotaura kuti kutofambawo tafamba tokutobatawo uizviwana pamotowana munhu saka mubvunzo wangu ndekuti wana pauri kufamba wari kufambira zvei mona dzandakona nyaya yekukura kwayo muri kuiona here kukura kwakuita nyaya iyi
kuti wana baba warudini wari kufamba wana wari kudini kuti wana baba wari kufambirei hapana unoziya wana wari kufambirei hapana unoziya akabona saka chirimo chekuti nhasi makaungana kudai aka nhasi mese muripo kamese nhasi right uyu mukomana ari kuenda mukomana ari kuenda ariko ndiani mumbuya munomboenda pana mbuya panze apa mumbofemwe mumboone kuti muripo mese zvinomboziva nekuvheta wauma wangu yepa ngokuti autaura chokwadi kuite kamudaidzo namai wacho pakatanga kubuda iye sheto namjino zvinzi mudaidze pfuma notaura imi atimugara kuita iye uri panapo takadaidza sapokumeti pamwe muno here takadaidza munhu indanoda kuti chimbonaidzai ambouye kozoya yamamuto yachoka takaendapo neushu akavhetwa aivaoneka tori mkumweshi weitoka kutokudzikana kuti mbanje dzawe mumwe akadakutinako akadaivana sekuye ari munomu ekukunga anogona kunditiwa sekudoka anogona kundiwitinisawo kana nababa uri panapa mukoredo akadaidzadairese wanhu kwataya nanitezvara mazizo ake ngenyaya iyoyi yaseitoni paita makakatano ukazi chimbofamba imi mwane sekuru tikaenda takaenda mumboone mbuya ari panze apo ambuti akubatsirai kuti avherifaye kuona kuti pane chiripo here kana kuti hapana chiripo then kana paine chiripo mopiwa weapon imboendai panze apo because nyaya yenyu dotionesana bambomirai kana yaya isu chatoziva zvatoziva svikiro rikaona mambo rogara pasi apo roombera inodzikana totaura naro noti svikiro rinouya rotiza kuti handizvaurairo roda kubatsirwa ndosakati endai pasi kuti yakubatsirwa timonoti pane zviri mberi kana kuti hapana zviri munokwanisa muri kunetsana iri yemental problem muri kunetsana asi iyoyo kana daro imi sinzi mune ishu yemwana kana mabvapo motitaura kuti what's the way forward tokutaurira vakomana kumatumba waende nemi kunzvimbo iko